Ndine urombo muri yeZimbabwe kukuzivisai nekuda kwetsaona yaitika pa triangle kuChiredzi. Vedwe zvinhu zvinorwadza. Vedwe 9 people feared dead in triangle bus train collision. 9 people are feared dead while 26 others are reportedly injured following a train bus collision at the Mutirikwi railway crossing in Triangle Chiredzi. Police and emergency teams have responded with investigations underway. Situation yakadai so ikai ndoda ngoti vafirwa nehama dzenyu ndinoti nyaradzwai. Situation iyi inorwadza. Takambopfura ne situation yakadai so ndakambosangana nayo. Zvinhu zvinorwadza vedwei. And ndikuzvi understand zvangu kuti vanhu vazhinji vangangotaura zvakasiyana siyana. Vanhu vazhinji vangangopopota zvakasiyana siyana vachiblame machinchi, but there are certain things zvekutaurwa nevamwe vanoonera zvinhu zvinenge zvichiitika nema vanhu vanga vari pasini vari kuti when will these drivers learn to adhere to simple road rules? Most accidents that happens in Zimbabwe are avoidable and it's painful to witness premature death. Ndo imwe iripo kusarongeka, incompetence, negligence, failing to safely manage two trains. Surely some countries have thousands but no such primitive accidents. Saka vanhu vari kunongedzera zvakasiyana siyana. Vamwe vari kunongedzera kuti matrain anofanirwa kugadzirirwa pekuti anofambira ega kana pakunzi pasvika panzvimbo yakaita seyo poiswa cheflyover train haifa yakaita se yakasangana nepanopfuura nevanhu. Mamwe mashoko anenge achitaurwa nevamwe. Vamwe vari kutaurawo zvakasiyana siyana kuti madrivers ndo vari kutadza kunge vachitarisa kuti pavasvika pakaita sei. Vedwe tiri kurwadziwa nekuda kwesituation iyoyi, asi zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika ndinozviunderstanda kuti vanhu vazhinji pavanonzwa nyaya iyoyi vanotanga kuti nyaya idzi dzamuri kutaura idzi dziri kunyatsoitika here, asi muri yeZimbabwe zvinhu zvatinotaura izvi zvinenge zvichitoitika ende umbowo hwacho unenge wakazara zvinhu zvekuti zvine zviitika. So ndiri kuti I feel sorry for vanhu varasikirwa nehama dzavo mutsaona yakadai soyi.